Saka inini ndozvinhu zvandiri kunyanyotenda kuti Mwari akagona kundiraramisa nevanhu vakandibatsirawo kuti ndirarame. Because zvinhu zvanga zvadhakwa. Zvanga zvandidhakirwa. Zvinezvi ndiri kuconcentrata zvangu nemadrinki nefudhu. Ndizvo zvinhu zvatongoita. Kudoro hatisuda kana tombomona. Timbona masuru kachimbokoka masuru tu. Yapo. Wakiona kama kumba. Kumba yakana tumbo. Ene zvinzwanzwa atakwa. Sa Zvinzwanzwa atakwa. Handi Clinton nayo kwera. Ndani zvinzwanzwa atakwa. Boys ndinotenda makamanya manya. Ndinotenda. Nezera ndibatsira akakwanisa kuuya kuzondidongorera even angasina kana nechanga nacho but moyo wangu wenzwa kufara kuti ndine vamwe vangu vari kundirangarirawo. Thanks. Ichokwadi icho. saka apa mazano mutaze mungoro mapeace job here. Mazano ndikuro mapeace job. Kana ini ndikuro mapeace job. Ndanga nditori suppose kuti ndidzokere kuDomboshawa mangwana but chiri kuitika ndechekuti munhu wacho asati atenga zvinhu zvakakwana zvekuti tiende tindoita basa racho but as long material yacho yangoungana isi ndakutodzokera nomundodhila zvedu. Because wakatombotambira ikoko kwawandira ikoko zvinhu right. Zvinenge zviri right. Because kuno kwakauya manje netimu raunenge unaro iri. Hakuna timu. Hakuna akatoramba. Akaramba. Zakwana. This time handidi kunyendera mo. Because chandakaziva ndechekuti ninika. Upenyu muridzi wawo. Muti unokanganwa hanza Hanzi. Muti unokanganwa. Chinokanganwa idemo. Muti watemwa ukanganwa. Unoziva mbatutu yandainwa yandakanwa kana iri yakandirwadzisa. Haimboziva kuti yanga yoda kundiuraya. Asi inini ndanga ndakufa ndinozviziva ini. Kuti ndanga ndakuda kufa. Asi iyo haizvizivi. Mwana komana munhu Hamsi makabva matomera nemazino ere. Akabva amera futi. Aiwa ndotara kuda kandi. Apasati pabuda mamwe. Zvakavharana. Aiwa sekuracha tichakutengera idhondo wacho. Ine chitengo rangu repagepu apo. Tokutengera. Unozanira mari ere? $15. Saka korime timu rinenge chitanzi kana kuda asina kudhakwa anakidze unoti chinazvo mwana unongokomento Hanzi anakidze kana asina kudhakwa. Uri kuona zvazvinoita ndezvokuti pakudhakwa paipai pane kutaura kusina kuri beyond control kwekuti unenge uchingorudunuka ndeti maoko anenge achisheka. Izvozvo hachasheke. Zvinozovapatsa. Kudhakwa hakusi kuti kunorambidzwa plus zvinodhaka zvakawanda neutano. Masese ndogona kuanwa kana ndichida. Ari right. Because masese ane percentage andinoona ndichiziva kuti ndikumati nezvine percentage. Aiwa but iwe uri kuti chiinazvo iwe. Sinzi pane vanhu vanoti zonzo kana kuda asina kudhakwa anakidze. Hauanakidze vane vavo. Saka uri kuti chiyo. Ipapo ngavambondimirira. Apakudhakwa ngavambondimirira. Ndoda mbomendena utano. Hausuda mbonakidza zvamai manje. Tichapinda chaidzo. Aiwa rambai makatarisa. Hamjani kuta. Kosto wama wakabheja. Pana wama wanaengutauro navo wakabheja kuti kuda asvike Christmas asati adzokera kumbatutu. Vame vaibheja. Iye munhu ari kuzvinyebera manyemba manje. Pane mumwe aitobheja kuti hanzi handisvike December. Umwe aitobheja uye anototi hanzi hausvike Christmas usati wanwa ari kutombotaura zviri nane because kana ndikanwa ndiri mupenyu. Umwe aitotaura zvekutofa. Waitobhejerwa rufu. Zvototi handisvike December ndiri mupenyu. Nhasi ndi 27. Kwasara mazo manga saka yona kunga kuti 3 days idzi akabhenda sei ndotadza kuzerarama iwe ungambotadzi. Aiwa but zvese hapana chakazvise izvo vakamira zvese utano ndonodiwa chikurudzira kuti waite fit. Ko wenyu mukumaintain here mungotaura wakuda bho ko wenyu maintain kubi ikuro iwe maintain chinhu
Utano. Sekuracho vanenge vatodha Koenda mudangogara muchingopopota enda. Clinton wakaona chirwere chacho chandakabatwa kuti chinotosekesa kana kunyadzisa. Ndibatwa chirwere chokunzi dehydration. Musina vhatika. Konye yenhingi yegrowth iri pa. Ndio inoda handizive kuti kuroiwa here kana kuti chii. Ko doctor akati Doctor pana ndiri kugomo bye. Doctor akatombochibata zvesho. Kati haana kuda kuzokonzentrata nazvo because aitokonzentrata nezvinhu zvandanga ndafambira zvacho. But akachibata achitondibvunza kuti chakatanga rini, achisi kurwadza here, ikati kurwadza hachisi. Ini ndakachishayiwa kwachakabva nakwe. Hakuna chibhagera. Chango tangobuda chega. Saka wakachibata makazare chiyo. Ichi tefenyeka so. Kuti feti here kana kuti mvura. Asi doctor kana. Ndi doctor. Uri doctor. Tefenyeka. Uri doctor. Kana kuti zvoda unotrainwa handizivi. Ati kuti undoatanga madhokuta acho muno macho manje arudhura akada kuti andocheka anogona kubata nzira netsinga yegurukuru. Kudaruka kurapwa ruzoni. Pachiri pacho kushaurapwa mani anogona kucheka huru. Ezono nemastudent ariko kuno kuZimbabwe. Students from university. Vakatapa. Vanotsvagirwa special doctor. Wekupi? Arimo madoctors. Una mari? Taura nyaya dzemari. Ndoza kutaura. Iri. Bundo na Kuda. Unoda mari. Yeah, ma specialized. Rikatanga ramboonekwa kuti raonekwa chimbori chii. Atomana muna mari. Pekutanga ndaifunga kuti mota. But ndikati mota risingarwadzi. Risinga mota ndinoziva zvarinenge richiita. Ndachishayira pachega. Amen. Aiwa heavy aiwa ndadangonzwa hangu kuti mukuzvikora aiwa tiripo kungopesana kuti tinenge tichimbomhanya-mhanyawo. Aiwa ndoziva kuti zvinhu tinenge timbotirai kubatanidza. Atosimba munhu akunorova foundation akutotimba takura anogona munamato mablocks. Mudoti pamunamate namata imisekura andimatira zvemunamate chingonamata iri namata imi kunamata ndine kepi dhaka mudhara Mwari hadizvo Mwari baba tinokutendai masikati ano matimutsa matiswedza tiri vatano saka rambai makatichengetedza mutizvengesewo pane minzwa inobaya. Tinozviziva kuti munyika yatinorarama iyi mune zvinobaya zvinoruma, saka tinokumbirawo kuti mutizvengesewo mukati mazviri. Amen. Amen. Ndizvozvo zviriko. Yes sir. Ibo maspaka. Takumboenda kumafuta. Aiwa bo.